Ana gumira pandiri. Pachivasa pane vanina ngwana. Ndokuinda ana sekurunda uya akandionedzera kwakuri. Tine mwana wemunhu ari pano pamusoro. Nokuti ndaiti chinenge chandinetsa ndouya pana. Izvozvi tine rwendo akaronga urungwe kumanene wanga sekumisa kusakuraya ndenda nemi munoona pakaratikombo amufanhi kuti mukuonekera chanditakura ndiya apati pano tongozivisa maoko mani nokuti rufu kukereke sekuru ndakamata vane dambudziko isitakashirwe nakanana ndoni sekuti panchakashanda mukangozviitawo zvakanaka chakashata handisi yangu yakatonawo kwarata ndikabatsirika chiro chakandibatsira mukati mepei koga kungoti ababa emitaona vate mwana womukomana kuno kushupa asi izvozvi mai vakatakura avaiva pa tiri pa uri musi wechitatu tiri pamwe indai munotore mvura moenda munogeza namai yasara yacho motora mukangonopisa mwana wakanamira kumbosho asi mwana womukomana uchanzi nanhasi Amen. Amen. akazibatirwa mukati mei unoona munhu achisiya makomborero hanzi jakobo wakaropofadza waivaropofadza varipi ainaoka niwo zvorobudi vachienda kune imwe kereke mwari uchakutevera ikoko nemaropofadza wakachirwa nababa vako namai vako tete vachitevera hanzi vatisikadzimana watieazachire gomba tinokuzvikorera ende kana muganhu wasvika haudariki isu tichimuda iye mwari unomuda hanzi unotodikwa nesu ndiye unotodikwa una mwari mwari haadi munhu unoenga tanopanyika ukaona uchingoenga tanopanyika mwari uko haaneni nokuti une mununangati saka ini ndinoda kutenga mwana wazvanzi yangu wakabata basa kupanopanyika wakateverera nzira yamwari saka ini ndinoda kutenda vanhu vose mauya kuzoriga mwana wazvanzi yangu ndinoti mwari akuitiri zvakanaka. Nokuti wanga aine chinhambo chanengo ndiye wakatora danho ramengo zvose zvandandifanira kuona mengo ndanga ndisisina mai ndongozoishandada ndouya pano ndokuita ndikati azvinei ndasara hamwe nababa inonhasi zvemwari varanga vachingonditeverera
bhaibheri rinoti wakanaka haagaukanyika. Hanzvadzi yangu yangaida kuzomushandisa, wanga asingakari, wanga achinditakurira misoro inodhonza inorema. Chero zvanga zvifana kuitwa novaviri ikangoyanisa kuti zvakona maviri shona izvozvo haiwa. Saka nhasi ndazwa kuti zvaainda ameno uye mwari wokudenga zvaakataura jesu oinda kuyamunyaradzi isatuma pasati pomushauzi kuti azotifungatira mwanakomana mwanasikana atigadzirira ndandapa ishoma nokuti inga ndakatangira kubva baba nongoziva kuti munhu akanaka. Saka ndakatangira kwani kumashure kwese ndabvunza vakuru kwandiri vanoudza kuti zvaudzidziva ndozvasiiziva. Saka nongoziva zvinhu zvinorwadza kuti mwese vane mubereki kumureva Mutizira ndachirwaronda rakura kwaro nokuti baba tavaenda kunamata izvo nhoroondo dzatiidezi vanga vasatinoezana nokuti kunamata tipeda kushoma pane zvavaita. Haleluya. Ndo zvavainyanya kukoshesa zvokuti chero paisvika hama dzisinganamati vaiti ngatimbonamata, vakati gare gare kuti ngatimbonamata. Saka izvozvo ndozvo zvatakasiya tadzidziswa, vakazvikumbira kuti pandinoshayika murambe muchinamata. Saka maona manje kuti kunamata kuya handikunyatsa kukuonei kubva makuseni pangozi pabvahwa hatina kumbozonamata. Pakashayika mai pano baba vaivapo takanamata tikanamata nhoroondo dzakatwa dzikadadiki dzaivapo ndindaitovapozi vakakata kati ngatinamate ngatitanga kunamata ndobva tatanga tikanamata tikanhoroondo nozadzaiwa tozoita pakuti vakakata dzikadadiki. Saka tikukoshesa takadzidziswa nababa tatotanga misikanzwa kana zvidzemureva Mutizira tisikaronga tatanga baba vakatidzisa kunamata tatanga kusikanzwa hazina kunaka. Hakungotaurawo zvangu bhozi ndoza chero daisvika chero ana anotoziva kuzvaaita hapana azivi munhu wese. Saka kana mukadawo kuti kana muchida kuti vaende vachifara kana chinhu vanozvinge ngatinamata nokuti vaizvikoshesa. Munhu asinganamati chero pavaenda panduku dzevanhu vasinganamati vaitoti ngatinamati ndo vakutotora purogiramu wotoenda mberi nayo ndo zvavaita. Tangatifana kuratidza kabwi hakuna panombozoti panofa musocha tofana totanga kunodza ngoma kuheroes ega. Aiwa tinotuma chese panapa tauya takuita kuti atiakudzidziswa andambona mobhifarei. Amen. Amen. Hapana kutamba kungozi kuyeperana kuti hatoto chokwadi chiripo ndeuti ini ndatimwana mukomana ndikuyepa uyu mwana wamukomana uyu mwana wamukomana ane chekutaura uyu mwana wamukomana ndevana pakrismasi ane chekutaura hama pamwe nguva yamaitiwa naye nababa ishoma panguva yavanakomana wava. Saka tida kuzvikoshesa hapana tatinodzidza kana mukasatiti tirambe tichisangana zvenhaka tichidzipa nguva nekuti aita zvavaita nemunhu wavo nekuti itakatiwedza baba yava panapa machilaskepa mai vashaika vakati purogiramu ngaitange taita zvekunamata tozotanga todi zvenhoroondo kana kuguva ndokubva taita saisi. Saka ini ndinongoti baba anga akanaka vaisiita kunaka haasashakaamba Tanga msikeni.
Tenda negro de Maracanã. Tenda um escuro. O como escuro de chatão. Assim, o hangar esse que eu não vamos, não. E o hangar um jeito aí eu acho que é. Ninguém com. E segura a daga wasi wa ni é. Ni é muito. Kumule wasi. Dia ngani mkomana mkuru, dia ngani tangu kumulesi nezikwa zinyima. Kifana dia ngani mkuru. Watu kujini kwa wakati wase kujiniza kama zao na watu wangu kufanya na Ndirwa foot. Nga wai break uchira urwa foot wani taka lazima ndio. Sasa hizo tempo siku jimnyoshi ndio waku. Sasa zipesa sasa ndio waku. Urwa ngani. Ndio zoka kana pamoja. Abadi shamari mudi. Katika shamari mudi. Mungu kwa kuwa Acharira, uenda kunenwa furazi achineta machiko. Saka pano hakuna ndio. Pano saka. Wana matira, saka ngo gachi sepo pa. Tateta hapo. Sira mwashi. Kwasha achipedza. Urora mmewa sekuru atikati. Kuzopesira na sabu. Leo vachiparara ndakarwadziwa zvinoti chasara ndakacheriwa sei asi ndaimhanyira kuna baba vachiudza mazano pazvinondishamisa hakuna akawanda zviri mwoyo kundorwembwa vanhu vokwazi Mutizira vonai zvamunoti kuona vamwe mukazvikangana nawo indai muchinobato muoko wamwe tapedza Una mzimai kwa sekuru alipo hele. Alipo. Sauda. Alipo. Sasa wila ndo chawa ofisi. Nanasi takachingova maoko make murume uyo haana munhu asina kureva mhuri yokwamutizira kwana mutanda kwese mhuri yokwachiwara kunova ndo kwatakabereka mhuri yokwatsanyawu kunova ndo kwakaberekwa mai murume uyu nemukadzi wakavatako zvanga zvakauma kana kuti rudo rwavo nokudanana kwavo ndo kwakonzera here kuti vateverane baba mukuru wanga ari munhu anga ane rudo nemigaro baba mukuru vanga vachitichengeta baba mukuru patinenge tasangana vanokutaurirai zvechina tichifanira kuseka chengetai varume venyu chengetai varume venyu nanhasi vakatiumba kusvika tive zvatiri nhasi tine dzimba tatotembera nekuda kwomurume nedzidziso yake yokuti akatanga kuparidza kana panhamo dzevamwe vanhu vanonzi vakasiya vaoneka kwakachaika mbuya rwizi baba mukuru vanonzi vakaparidza vaparidza hanzi vanhu namadzishe vakati shoko ngariende hatitsvi hanzi kwaipisa asi havana kunzwa kuti kune chikanzi waivepiko mukuru iwe tingai takatendeuka nekuda kweshoko ravo baba mukuru vaparidza zvamazviro kwazvo zvakutaurwa nemwana zvekuimba maibirwo akaitwa mwana wamai vangu hazvizi zvo zviri kuitika pana baba mukuru pano pakatambwa ziyoni vana vachitamba makilakisi
asi handina imwe chandirizoona. Shuwa nhango iri pano yatirwadza, yakaremera amweni zvekuti hataigona kusunga kuti titaure, asi unotozvishinga. Batai ngoma vakomana mushinge muite zvaita chokwadi, mukadaro nengirozi dzinofara. Hanzi kufa kunoreva Zero. Yes. Saka wanga asingadi kundisiya. Zvanotaura zvinezvi mazivo nanozviziva. Musi watapedzisana nawo pavaganyani vabvomawo pabhikita mukrisimasi muno. Tiri pamudharabhuwa. Takada kuita metsi dzokuti tisaenda vakomana muzvibhoni. Takaita metsi dzokuti tisaenda titi atambire pano krisimasi mudharabhuwa asingwa musha. Mudhara vazviona. Ivo nokuziva kuti uyu munhu akabhirika vamwe vese vanobhirika. Vakabva vauya patati zvese zvamuri kutaura hapana zvamuri kutaura. Zvamuri kutaura hapana. Nyaya iri pano chete kuti paganyani kunoenda. Plus kana kuti kunoenda vanhu vaviri, iwe ndiwe namba 2 yacho. Tendesa inini. Kugareko muti. Murume uyu munhu wanga akanaka mwoyo zvokuti anokwanisa kutamba nevanhu vakura. Otamba nevanhu vadiki. Otamba nevanhu vasina kukwana maherere aya. Akasvika pavari vanongofanana iwo tega zvokuti akadara tora pfungwa dzavo kuti vatiwo tiri vanhu pamwe naye. Saka ili ndindanirisa hwira wacho. Rugareko muri. Rugareko muri. Benduwe. Takapuwa nhaka yakanaka musahwira nomurume uyu. Pane pamwe pandaitotawo kuti tikasvikawo panonzi Bishop tisimukai. Zvichida nokuda kwokuti vane zvavakasimawo mandiri. Pamwe pacho vamwe vokuteti kwedu vaitogumbuka. Regai ndichitaure. Vaigona kungoti gono paridza pangu. Ukasunga ukaparidzawo nehana yakewo mumwe unoguruka. Vamwe denda ndiri. Ini ndiri kuti munhu akava mukuru aine anoindira Mwari. Anogona kuona zvamusingaoni imi. Kuti izvi zvinogona kuita apa. Saka kwandiri ndini handityi ndiri kuzoma uchiti pamwe chete yavhara haivhari. Totodhodza chaizvo. Imi muchatouya futi. Nokuti takapuwa nhaka. Mashoko ange ekupedzisira ndeyekudai. Bhaibheri shoko raMwari rinoti umwe nomumwe wedu anofanira kutya mai vake nababa vake. Hakusi kuti uvatize. Hakusi kuti usataura navo. Yes. Ruremekedzo rwakapetwa runofanira kupuwa kumubereki. Roti futi. Kana munhu akasakudza baba vakwe namai vakwe haararami makore akawanda. Ivo voti ndibva kwamukoma ganyani. Iwo shamari unombozva ndane makore mangani kandomadi makore enyu. Ndavhara dzaona ndavharwa. Ndobva dzaseka ganyani. Vakutomanya mberi ndane 81. Ndotovavarira rechi 82. Inakurai. Asi zvosvika kuti uyatite goti manyani. Ini umanya ndakusiya. Ndikati izvozvo chokwadi unokwanisa kudinimi
kundisiya asi ndozobva nhoroondo panapa ndaona kuti chakaita kuti murume uyu asvike ku82 years wakarespekta vabereki vanoti baba mai wakagona achibva awedzerwa saka zvimwe zvoda kuti iwe neni tasara tiongoro tinotionza chii zvichida uri kuonda iwewe tikazonodya chakanaka hatikusimbisi nokuti unoshusha baba namai kana bhaibheri rati mumwe nomumwe wenyu harina warasiya kuti kudza baba vako harisi kuti usavakudza nokuti havana kurodza harisiwo zvarataura harina kuti wewe usavakudza because wakarengwa nasekuru aiwa sekuru ndisekuru havasi baba vako dzikiti haisi mka bhaibheri rati mumwe nomumwe wenyu anofanira kukudza baba vake namai vake vana vokomborerwa chinoita kuti zvichinjwe kudai pakomana vaviri paya mai vakaona kuti mwana uyu unoita sane kodzero yokundionawo egaiti zvitenda aropofadzwe saka munguva yekuti upuwe zvinhu iwe usina kugara zvakanaka namai vako unoita rombe because vanokusiya anokutinhira kuropofadzwa ndimai baba varopofadzwa saka muri kufunga kuti muchanoropofadzwa namadzibaba vamwe ine madzenyu ropofadzwai nababa venyu veropa renyu amen Zawira. Leona bundungo butiko. Ndaona inodiwa pano kuti ngoma iriri handiti ka gari ngaruyenesi ndingakoti nipadoko ndangotangura zvakaita pana mukoma musi wa23 December vakabva kuHarare vanga vachiti vasati vaita kuHarare vaitoka voigara ko voti ndimboona hakuna munhu vakambogara uko vomanya kuno kuti hakuna chi hakuna munhu ozoisa 23 December vakabva kuHarare vasvika kwamukoma mabhori kuHandano 24 tikasina tiri tese 25 kanitoe hazvigoni achirwa namugeni zvino kwazvo vanhu vanga vada kutsika kuti paganyani kusaindwa hazvigoni kuti paganyi kuchurch kuregi vaibva vaida musi wa25 26 variko 27 vaibva vadzoka 28 vakaswera tese pamukoma 29 kanzi Stefano sipereke ene plus right musi wa2 ibva kwabva foni kuno yakachaiwa nomwana baba vazikuta zvakanaka kandina mukoma bhuwe Stefanosi enda unotora mukoma vaibva vauya pamba ndabva vanditini Boaz kati mukoma chakambondibata gore riya ndakapota kupa chabatazve asi zvandanga ndafunga ndezvokuti enda ndati kuti Krifanos aende kubhikita anotora vamukono zvimwe pamwe Mwari unganzwa ndikarara Krifanos atora mota achinda vamukono
vachisvika shoko handipana shoko ravakataura ndoritaura muchigaringarivemesi rakati margira pasi komanga tasvika mukoma ndiri kumba shoko ramwari raindiudza richiti bishopi vanofana kutangira uyu wamunoti unorwara kufa asi ngatimbonamata pangura mwari ungatinzwira chinyi ungatinzwira urombo wow iba ndafona kuna mukoma jina mukoma kuno kwaita ana mukoma vaungana pano ini ndaitorwara ndandakatovata ndaitorwara tiri 3 saka hazvinyanyatauri ungarikaroenesi asi ndinonya kutenda batana semhuri kwakanaka handimozo mabhoni handigomutsanamura nezvavo ndingazomukuma ungarikaroenesi vaning'ina vangu handigomutsanamura navo nevaroora nevakadzi vedu nevana vedu takamira rugarikaroenesi iri panosi uyu mwari kangutia pano mwana unonzi keri tauri ndemumoni uri pano here keta ndokuketa kambe rugarikaroenesi uya keta mwana munomunoyo unogara Cape Town musi wa23 wakasvika mudhara vamutizira vakasvika vaine mwana nyange tine ruri kukura munezva vakangotanga kuti vamutizira vatorwara hondo yakasunga nechii asi mwana havati mwana havati kungodayo nai baba baba vanozvauda kutaura here nai baba baba vari kufema sei rugarikaroenesi pana sekuru vangu vanozisamaita vari padhuze baba oscar ari pano angavauye veriweka zvake mudhara wangu tokuona vana vamutisa orwara zveurukuvaaazvinogona kuti sekuru ava ndinovatya mwana mudoko kwandiri necho kubatwa basa Jerusalem ndakutenda baba, ndatenda hangu baba. Ndiri kumaisa pa YouTube makazviona. Ndakakireta channel yakanzi Zion City Apostolic Church. Saka chatonditsvaga page iro. Saka tane about 80 videos. Akawandisa saka tinoda kuti protect legacy. Basa robatwa. Usiku rekodi urure. Yapa. Ya, urindi. Natanza ziri tu kwa unotora. Rekodi.
musununguri womweya bazarararo baba iwe ninakutenda wedenga umakuva unezi batirewa daujamba nakuna mkati baba ndiwe yarasarama ndiwe mambo kudzi kina bucha mukuru wakudanga wedeka tenzi aiwa musununguri baba iwe jarasarema pakanaka era basa la komanda era basa mudunduri uya wakudenga mudunduri uya jarasarema pakanaka asazi wadenga aiwa vakambotida wani tenzi wona baba iwe makambotida wani tenzi tenzi wadu wedenga tiangarire baba iwe tiangarire wedenga baba mozo ntendera bali ai yako 1 hour yake
Bandina kutenda iwe ukaiwa wedenga yokumira waka mumboramba makabata ipapa mubata neapa kamera iri kusaidzi kwamakabata